nguva yakwana, vanga vachinyunyuta. Comrade Geza varipi, vanyararirei, vabuda pachena. Zvinotaziva chitarai muone zvaitaurwa naComrade Nyoka yeMabhunu achitaura kuti 31st ndichikuudzaivo nenivo, nokuti ndakagara ndataura kuti basa rangu nderekungoinkareja chete. Handina position yandinayo, asi ndiri kuinkareja chete kuti nyika yedu idzoke. Ndinogara ndichitaura mazuva ose pandinouya kuti ngatishingei, ngatimbokanganwa kuti uyabva kumba kwani, ndewani, aiwa, ngatibvisei mhondi idzi. Ndo pane shungu dzangu. Zvino ndinokutendai makomrades makatanga nazvo. Ndinotenda Comrade Geza, ndinotenda kunyange VP vakabuda patelevision vachitaura kuti paita vanhu vari kuita umbabvu, vachiti kune vanhu vari kungoita umbabvu, kudya kwemhumhi kusina order, wongodambura achizvidamburira achitsvaka zvayo, singatsvaki zvevamwe. Saka zvino nguva ino yatave manje, ndinokumbirisai vanhu vese, kunyanya vari kumusha, chipindai muchiita inonzi community building. Pindai mumisha muchiudza kuparidza shoko iroro, muudze chembere, muudze madhara, muudze mayouth, muudze vese vachisimba kusunga kuma growth point. Ngakuve nenoise pamatownship, indai muchinoshowa, nekuti Zimbabwe yakudzoka. Tiri kuda manje kuti tichiita masi iri yadaidzirwa, yaonekwa, yasimbiswa, yavapo, nekuti vanga vachitaura kuti tanga tichironga. Saka kuronga kwacho kuripo. Munhu anonyanya kukuvara kazhinji kana kuti vanofa ndevasingatevedzeri mainstructions. Kana muchipiwa mainstructions, muchitevera mainstructions amunenge muchipiwa, kazhinji kashoma kukuvara kana kufa. Saka kana pakaita vane shungu, chiita iyo inonzi community building. Kwamuri kwese iko kuchicommunity ichi, kana mungava munana Highfields, mungava munanani, itai those community building. Muve nechicommunity kuti apa takadai, nyange mukazosangana kumwe kwese uko, asi community building yenyu muchinyatsoinzwisisa kuti yakamira sei, nyange tikarasana tofambidzana takadai, tinodai tichidai. Muchiteerera mainstructions amunenge muchipiwa nemaleaders amunenge mapiwa mberi kwenyu. Mofamba makadaro, hondo yedu inokundika. Tinoda inonzi spiritual importance. Nokuti ukaenda usina that spirit yokuti ndiri kuenda kunorwira vana vangu, ndiri kuenda kunozvirwira, hausi kuenda kunorwira vana vanhingi kana kuti vanhu chatove chinhu chako ichi. So we need this spiritual importance. Spiritual importance ndiyo inoconnect. Let's connect among ourselves. Let's connect to God. Let's connect to each other. Let's connect kune vanotenda mune zvevadzimu. Connect to them. Kuitri nyange ukapinda pakati pevamwe, uri ipapo, God must guide you. Zvese zvaunotenda mazviri zvikutungamirire. Let's have that accessibility information yatiri kuda nemafambiro atinenge tichiita tichifamba tichiziva kuti where are we going, what do we want, who are we listening to, and muve nerudo rwuya rwokuti ngatichidana naye, ndiko kuti tichitanga kuvaka nyika yedu. Ndinokumbirisa kuti nezuva iroriri ratarwa iro 31 irori, vanonoka kuuya kuzopinda mune vamwe, musati mimi makundikana. Aiwa, kunonoka hakuzi kukundikana, kunonoka
as long mweya wako spirit yako ichiti ndiri pane vamwe nonoka asi uchisvika izvozvo zvinhu zvakanaka chaizvo. Saka kana wanonoka usazozviti handoregera nekuti ndatononoka ndakundikana, inda unosangana navamwe, inda unorwa ipapo paunenge wasvikira ipapo, notangira ipapo. Indima yako iyo ndo zvinenge zvatenderwa with this connect of the spirit. Saka tinoda vanhu vanoshinga. Saka chitotangai izvezvi participation yatiri kureva in any family member anoparticipate to the growth of the family. Mwana chai anenge achinzi verenga mabhuku iparticipation iyoyo. Mwana anotumwa ndicherere mvura, mwana ndanotora huni, ndanoita sei achiri mwana mudiki. That is the greatest participation. Saka iwewe chitotanga kuparticipate. If you want this country to be ours, kuve yedu, usazosiiwe sure nokuti yanga yatorwa nevarenzi vanoti isusu tiso varenzi, vamwe vese we were made servants or slaves vokutumwa unzi itai zvinhu zvakati for the benefit of the first family. Saka haisisiriyo nyaya yacho. Zvino nguva ino yatove nguva yekuti we need your own participation. Iwewe pachezvako come usina nyaya yekuti ndiri kushandiswa, come usina nyaya yekuti ndiri kushandira nhingi, come uine nyaya yekuti ndoda kuzvishandira, ndoda kushandira vana vangu, ndoda nhaka yevana vangu, nokuti nhaka yatinayo ndeyedu yatakapiwa. Upfumi huru muZimbabwe ndehwemaZimbabwenzi. Waperera kuChina, vanhu vashoma vachiwana, isusu toramba tichingori mupoverty, tisingabudimo, tinongoramba takangolokerwa imomo. Saka kulokerwa mupoverty imomo kumwe kunokonzereswa nekuti tisitazvilokera tega. Zvino macomrades vatanga nyaya iyi, vari kushedzera nyaya iyi, they brought up the keys and they kanda keys into our hands. Vakati, here are the keys, go and open the door of wealth. Vanoda kupfuma, Zimbabwe yakapfuma, muvhu chaimwe, vanoda kurima ine mari, vanoda kushanda munoshanda, vanoda kuita zvipi zvese munotenderwa. But zvinhu zvese izvo zvinenge zvablokwa nefamily iyi ichiti zvese ndezvayo, nokuti zvamamuchinzwa vachitaura kuti nyika inovakwa nevene vayo, kureva kuti vamwe vanhu vanga vasingachaanzi muri vene venyika yevarenzi. Ototora nyika iyo kutoita empire, kutotora kudzosa mutapa empire. Iye haazi murozvi, haazi wekomutapa, haazi wechinyi kuhijeka chinhu chavanhu. Ahijeka empire yamonomutapa, ahijeka Zimbabwe yese yave yake. Saka here's the time yatanzi come and relieve yourself, come and give freedom to yourself. Saka ngatichisumukai, ngatibudei neuwandu, vana mbuya, vana sekuru, madzibaba, varoora, vazukuru, vese, macomrades, vanhu vechikoro, vashandi, mese, uyai apa. This is the only situation yokuti tiseve, tisununguke, once for all. Munangagwa tichera mwena, nguva yakwana. Chera mwena, nguva yakwana. Nokuti tine hasha and hatizi kuzorega kuparticipate, hatizi kuzorega nyange zviite sei tiri kuyako. Right? Kune vamwe vachiri kudhauta vane mibvunzo. Let's open dialogue. Izvezvi tisati tatangawo tikurukurirane, tipedzerane zuva risati rasvika. Ane mubvunzo, ane chinyi, but let's not create ma-arguments. Ngatiteereranei. Nekuti kana tasvika panguva yakadai, kureva kuti chinhu chapasiswa, kuti ndozvatakuita. Kana uchidhauta, tsvaka umwe munhu uvhunze zviri secretly, kwete kuunza mashoko anodhingura vamwe vanhu. This is the time hatichadi kunzwa any negative comments. Taakuda kana uine zvimwe zvausina kunzwisisa, go to a next comrade ari padhuze newe ari kuti hendei, iyeye akufeed with information yauri kuda, ugone, uzadzwe, upinde, nokuti apa tataura nyaya yespiritual empowerment.
nokuti kana usina that spiritual empowerment zvinotonetsa kuti utsanangurirwe. Saka hatichadi any negative comments. Macomrades akatanga vese vana comrade Nyoka yemabhunu vaitaura vachidini nyangwe tati chivadhauta nyangwe tati chiita sei. Here is the final yaburiswa naComrade Geza wamama akamirira, ende vaburisa the same information yanga ichingotaurwa naComrade Nyoka yemabhunu. Saka nazvino let's focus now tichienda mberi. Tisatomboite zvinhu let's create space yokunzwanana. Let's create space yekuti vanononoka kunzwa tiedze by all means to feed information kuti vanzwisise before the date. Tigofamba tiri pamwe chete. Ngatichiudzai vanhu kuti zimu yauya manje, Zimbabwe yadzoka yavuya. Kana tichiti yavuya, what do we mean? We mean that the fair justice munyika ndo yatiri kuda. Vese vanga vachiita ma-corrupt judgments nema-corrupt detention nezvimwe zvinhu zvese zvese. We are saying, let's come to an end of it. Vana veZimbabwe vasunungurwe, vaite zvinhu zviri pamutemo uri muconstitution yedu. The justice system yese zvayo ngaigadzirisike. Poverty is something that we need to see it going bye-bye. Nokuti nyika yedu yakapfuma. Vanozvishandira vanoshanda vachisumuka. Vari kushanda iye zvino vari kushanda asi vachirambidzwa, vachisungwa zvavashandira zvichitorwa road block. After 10 cases pane road block, 10 cases pane road block, 10 cases pane road block. Kureva kuti chawashandira chinenge chingotorwa, chiwashandira chingotorwa nemapurisa. Saka toramira chi. Zvino tiri kuti let's come to an end, to end all this and corrupt activities angachiitwa nana Mnangagwa kana neZANU-PF since painoti takaona independence. We have never tested any independence. Saka varume ava kana vachitaura, let's create a new Zimbabwe. And the abduction is gone. Incarceration yanga ichiitwa kuvanhu vese mapolitical or maopposition vanongoopposa zviri kudiwa naiye Mnangagwa vopanishwa vachitambudzwa. Zvese ngazvichisvika pamagumo nokuti kana tangoshinga tikauya zvese zvapera. Zvokuti unoteta kutaura chakanaka chenyika yako uri mumba unoti kana ndikataura ndinongodisappear. Zveshuwa unoenda vakaenda vakawanda. Saka the issue yekudisappear haisvike to an end now. Saka nguva yakwana, ngatichigadzirirai, tisimbisane, tivuye nouwandu, tisatye, tizopembera tiri pamwe chete. Inguva yatapiwa yakanaka yaningachemera kwamuri kuti munzwisise. Ndinotenda nonga makavanzwa Comrade Geza. Muve nezuva rakanaka. Amen.